So ndineka short video kandinako panapa, I think 14 seconds. Dot timbokaona tese ka video ikako, then ndozokupa message inoenderana neka video ikako. But kanotityise mbichana kune vane ana nete, anotyisa mbichana but not sterek. So ngatione ka video then tozotaura. Wait. All right. So all right. So message yandinayo apa ndeyekuti Satan kana ida kuataka anoona kuvinga direct obva akukonewa, but kana akukonewa anokudzimira mwenje. Kana wamudima manje ndo paanokuataka. Ndo strategy ya Satan exact. Andowanzokuona hangu zvimavideo izvi, but ndangosanganawo nacho ndobva ndati iyi system ndo same system inoshandiswa na Satan. So Satan zvaanoita ndezvekuti he will cause you to sin first before he attacks you. He will cause you to sin. Akuita kuti uite chivi obva aziva kuti you are now in darkness. So many of Christians right now, makristu mazhinji patiri zvozvi, position yatiri zvozvizvi ndeya position yamaona yekuti light radzimwa and iwewe you can't see anything. You are running around trying to run away from something you can't see. No, exactly patiri semakristu right now. Many of us claim to be in the light, but we are in the darkness. And in the darkness we are being attacked back and forth. But hapana ari kuziva kuti chiri kuti ataka chii. Zvinomboitika here kwauri kuti sometimes unoona kunzi problem iyo yauya, kwafiwa, kwazodai 10 problems in 1 month or 1 year. A lot of problems in 1 year. But mamwe makore ese anenge ari right. Uchibva upedza imwe problem imwe yatomuka up. Uchibva pane imwe yatomuka up. Uchibva pane imwe yatomuka up. Kuti utsvage kuziva kuti chii chiri kuitika, unomboti pamwe muroi, pamwe ndinhingi uya wandakasangana naye nezuro, pamwe ndechakati. Unotsvaga zvinhu zvakawandisisa zvaunenge usiri kuziva kuti what is happening. So situation iyi yakafanana nekuti uri kurohwa but hausi kuziva kuti ari kukurova ndiani. So that's exactly what's happening. Vazhinji vedu takagara izvozvizvi muma false prophets. We are in the dark but we can't see we are in the dark. We are trying to run away from being attacked by false prophets, but uri kumhanyira kune umwe false prophet. Exactly, that's what's happening. Wauri kutotuka kuti false prophet iye nekwauri, sometimes, not always, sometimes kwauri kutiza uchiti uyo false prophet because azodai, kwawakatomhanyira ikoko futi, that person may be again a false prophet. But chii chinoitika, Satan will blind us first. Maziso ako aya haoni chinhu, chinoona chiedza. Ndosoka uchiona ukadzimirwa light hauchaoni. Kana maziso ako achiona newe usingaoni mudima. Exactly. Saka usiwo unoona, chinoona chiedza. Saka kana pauri pasina chiedza haugoni kuona. Ndosaka maona Satan aita sei? Adzima mwenje. Now adzima mwenje akuataka. You are running around all over. Uri kutoputsa zvinhu nekuita noise, you don't even know what to do. Yes, there are people like that even now, right now. There are people vakadzimirwa mwenje na Satan zvekuti havachakwanisi kuona chakanaka nechakashata. Munhu akadoneta kana something, kana kuti munhu akapa someone something, there are people like that even pa social media. Kuti even the day raunoita chinhu chakanaka sei, vanhu havambofi va-acknowledge kuti waita chinhu chakanaka. They will find something negative to say about whatever that you have done. It's because light rakadzimwa, people are in the dark and they can't see wrong and right. They can't see their enemy. People are distracted na Satan. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti muvengi wako munhu. I'm telling you, muvengi wako haasi munhu. But Satan ari kushandisa munhu kuti akurwadzise. Then iwe wozovenga munhu uchitosiya Satan. So yeah, as I was saying, kune vanhu vatori mumarriages izvozvizvi. But iri kurwadza marriage. Hanzi bhutsu inoshinya. Iri kurwadza marriage. And munhu iye ari kutsvaga a way to escape. Achiti ndiruda kuenda kumunhu ari better. But the problem is, munhu iye kazhinji kacho haasiye problem. Problem maybe imhepo dzekumba kwake dzisingadi kuti aroore, or imhepo dzekumba kwako dzisingadi kuti uroorwe, kana kuti ugare mumarriage. So wherever you go, ndopa unozoona munhu achiti apa aita mwana, abva abuda mumarriage, oenda pamwe unoita mwana, obuda mumarriage, oenda pechitatu, oita mwana, obuda futi mumarriage. Pesira munhu akuti handichadi zvemarriage. So problem inogona kunge isiri iwewe, but problem itori mhepo dziri kukutevera, either dzekumusha kwenyu
or dzekumusha kwevanhu vari kusangana navo. So chimwe chinoitika ndechekuti Satan anogona kutokupinza mumarriage, kutokutsvagira murume, deception yekutoti vanhu vanokutsvagira varume vaya, vanhu vanokutsvagira vakomana vaya vanenge vachitoshandiswa naSatan. Why? Because vanenge vari in the darkness and they can't see. So when you are in the darkness and you can't see, chese chawabata chawaguma unotobata kuti ichi ndicho, because you are in the darkness, you can't see, you are not in the light. So ukazotsvagirwa murume kana kuti ukatsvaga varume pasocial media, kana Satan anogona kukulinga nevarume vekusaidi kwake vaanokwanisa kumanipulata only to destroy you. Let me tell you right now, kana uri mukadzi ane vana 3 vana baba vakasiyana, kana kuti vana 2 vana baba vakasiyana, ziva kuti Mwari vakakudana une purpose yekwamwari iri pauri, but Satan aida kuidestroya nekukupinza mumarriages uchibuda wokupinza muneimwe uchibuda wokupinza muneimwe uchibuda. Satan anogona kukuplotera nekukuunzira a spouse asiri supportive, a spouse ari oppressive, a spouse anoshungurudza zvekuti even calling yekwamwari iri pauri haizova fully activated, because every time unogara wakatsamwiswa, every time unogara wakarohwa, every time unogara wakatukwa. Sometimes maproblems mazhinji amuinawo izvozvizvi amuri kublemera kana kutukira Mwari kuti why Mwari mamarriages angu asingashandi, why chakati changu chisiri kushanda. Kazhinji inyaya yekuti une calling yekuti Satan arodawo kudisturba, kumesa up your life, kuti kana uchizoenda kumberi uko unenge wane bad reputation. Uchazotungamira sei vanhu kumberi uko, kana kuita mukadzi wemuchechi anodzidzisa vamwe madzimai echidiki, uchadzidzisa sei kumberi uko iwewe une vana nevarume 3, unenge une vana 3 vakasiyana vana baba. Iri trap yaSatan yekuti kumberi uko usafufile mission yako yawakadaniwa naMwari. Pamwe Mwari akakudana kutoita marriage counselor, you will not be the right person. You feel like you are not the right person to advise anyone about marriage, but Mwari anenge akakuita marriage counselor. Mwari anenge achida kuti uve muelder wemuchechi anodzora madzimai vechidiki, but uchadzora seiko madzimai vechidiki iyo life yako yakamesiwa up kare. So nyaya yandiri kutaura panapa ndeyekuti Satan ndiyo enemy yako, not munhu, because unobuda mumarriage nhasi unonopinda muneimwe unongonosangana nesame problem, wobuda woenda kuneimwe unosangana nesame problem. Ndipo unozonzwa vakadzi vakuti varume imbwa. Surely vanenge vadisappointiwa. Varipo futi varume vasingachatodi kuroora vadisappointiwa nevakadzi vakawanda. But our enemy, the Bible says, we wrestle not with flesh and blood. Anything chamukurwisana nemunhu wenyama, even ungava uchidriva ukatukwa unzi hey pfutseki kana kuti chakati kana kuti chakati kana kuti chakati, chakonzeresa hasha dzemunhu iyeye inogona kunge iri drive yekwaSatan. Do you know kuti zvinogona kuitika kwauriwo kuti iwewe mind yako ukatukwa paroad, mind yako inototi siyana nayo, then koyaka mukavoice kanoti but akujairira kamvezo akutukira mai vako kawa, ndopa unobva wamisa mota kana kuti U10 wakutanga wadzingirira nemunhu upi akutuka weyawa. Uchinosvika ikoko edha ucharohwa munhu womukuvadza, ucharohwa uriwe, ndopa unenge uida kusiyiwa naSatan. Changoita izvozvo Satan chaza kuti bo chakusiya uri mudima, then chokuattack. So nguva zhinji Satan izvozvo ari busy, anotori nemadepartments anonzi imimi muri kuru rekuattacka mamarriages. Anenge ari mademons aya, maranks akasiyana siyana. Imimi muri kuru rekuattacka mamarriages, imimi muri kuru rekuattacka maministries, imimi muri kuru rekuattacka ichi neichi neichi. Mumba chaiko chaiko, that's why muchiona mumba vanhu vanogona kungonetsana kuti hanzisimudza makumbo nditsvaire. Vanhu votonetsana kukirikisana zvokuti munopedza 2 days 3 days musiri kutaudzana nekuda kwekuti murume akanzisimudza makumbo nditsvaire. Panenge pane mhepo inenge iri mumusha inenge ichida kuputsa musha. One of you anenge akadanwa. Saka kuti mukunde nyaya iyi munoita sei? Garai makavhara madoo, musape Satan mukana, musarega Satan achikudzimirai light. Sevhidhiyo yamaona pekutanga, light radzimwa so that Satan could attack, because iwewe maziso ako haoni mudima. Light unoona nekuti uri pamwenje, ende mwenje ndiJesu Kristu, mwenje ishoko raMwari. Wakagara iwewe mushoko raMwari, muradius yeshoko raMwari, unogara uchiona. But ukabuda muradius yeshoko raMwari, unenge wabofu, even wakasvinura. Saka vazhinji vedu tiri mapofu, even takasvinura. Ende nguva ino haisi nguva yekuzvisimbisa uchiti hai ndiri kuona ini ndoziva false prophet. Mention 5 false prophets aunoziva, not uchindiudza inini kana kuudza anyone. Just tell yourself kuti I think Ningiuya is a false prophet, I think Ningiuya is a false prophet, I think Ningiuya is a false prophet.
or I think Ninguya is a fake pastor. Wapedza unongedza ma-false pastors, wobva watsvaga ma-true pastors. Aunofungidzira kuti ma-true pastors. Saka number yema-false prophets aunokwanisa kuwana inofanira kuva more than yema-true prophets, because ma-true prophets are very, very scarce. Let me tell you. Ukaona uchizva ma-prophets 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ziva kuti a big number of those people you mentioned, some of them may not be even true prophets of God. Because shoko raMwari rinotiudza kuti maprofita enhema achauya akawandisa, many. Saka kazhinji kwadzinobayiwa matumbu ndokwadzinomhanyira. Makamboona kana zvipembenene zvipuka zveusiku zvine zvibhururuka zviya in the darkness zvine zvimhanyira mumoto imomo, mundu kubvira imomo ndo mazvinomhanyira, because zvida chiedza. But chiedza chazviri kufunga kuti chiedza chekuparadza, because moto rasiyana nelight bulb, uyo moto unotoconsume. Saka vanhu vazhinji tiri kumhanyira kumaprofita, vanhu vazhinji tiri kumhanyira kuvanhu vatinofungidzira kuti vane chiedza, yet those people are attacking us even without us knowing. Some of the problems you have right now, maproblems ari kukonzerwa napastor wakagara pasi pake nhasi uno. I'm not saying all, but ndiri kuda kuti ungwarire, gara muchiedza, mushoko raMwari ndo chiedza. Hanzi your word is a lamp unto my feet. So gara uri mushoko raMwari, wakagara mushoko raMwari uchagara uri muchiedza. But ukagara usina kuverenga shoko, ukagara usingaverengi shoko, ucharamba uri mudarkness. That's why uchizoenda unogara pasi pa-false pastor. Zvitori nani unamate Mwari uri kumba, kusvika waverenga Bhaibheri, wariziva, medza Bhaibheri, iva nedegree, iva nema-B ekuverenga Bhaibheri, masters ekuverenga Bhaibheri. Not aunopiwa neumwe munhu, aunozvipa iwewe kuti this time I think ndariverenga. Wochitanga kutsvaga church wakuziva Bhaibheri. Ukatsvaga chechi wakuziva Bhaibheri, zvakafanana nemunhu wakaenda kunopa chaba uya wekwaDzabe tribe $100 yefake neoriginal, wakamuti pick here, haazive anything, because haazive kuti original yacho yakambomira sei, fake yacho yakambomira sei. Saka kuti uzive fake, tanga waziva original. Do you hear what I'm saying? Kuti uzive fake $100 bill, unofana kutanga waziva original $100 bill. So you shall know the truth, and the truth shall set you free. And Jesus said, I am the way, the truth, and the life. And nobody comes to the Father except through me. So when you know Jesus in the Bible is called the Word of God. So once you know Jesus, you have known the Word of God. Once you know the Word of God, it becomes the lamp unto your feet. So you will not dash your foot against a stone. Zvainzi, you will not dash your foot against your stone. It was not talking about literal stone. Because right now, even uri mukristu, unogona kutogumburwa nedombo. So maifungidzira here imi kuti shoko raMwari paraiti, you will not dash your foot against a stone, raireva kuti hauchatogumburwi nekuti uri munamati. Uri munamati, unotogumburwa utokava dombo chairo. But zvainzi you will not dash your foot against a stone, ndizvo zvekuti wavhenekerwa neshoko raMwari, nelamp unto your feet. Now wakuona pauri kufamba. Therefore, no stone, hakuna dombo richarova tsoka yako, because wavhenekerwa neshoko raMwari. So hanti muri kuona now, zuva ravira. What does this mean? Darkness is coming. When darkness is upon the face of the earth, zvinhu zviri evil zviya zvinobva zvatanga kubudawo. So kavidhio kamaona pekutanga kayake, padzimwa light, vaita attack maJapanese. So that's the same thing. Mwari pavari kudzima zuva here, pavari kudzima light here, darkness is coming. Because darkness cannot be where light is, but light can be in the darkness. Murubabata. So now that the light has gone, raenda zuva here, darkness yakuuya, chii chakuitika? Pfambi dzautanga kubuda dzichienda panze, mbavha dzautanga kuprepare. Vanhu vaiti vemabasa ese zvakaipa vakutanga kubuda. Why? Because they work in the darkness. Because the light exposes them. This is a deep mystery. You need to catch this one. Catch it, catch it, catch it. I said, kwakuvira, and darkness rakuuya. Mbavha, matsotsi, mondi, zvese pfambi zvivi, they are preparing. All those vanoita zvivi pakawanzika, pavasingakwanise kuonekwa. So now it's their time. So the reason inini waenda kuenda kumba right now is because inini ndiri wechiedza. Handisi mufambi wemadeko like kona ngale. Inini ndiri wechiedza.
handisi kutuka literally chiedza chamunoziva chezuva nechi. Ndiri kuparidza between darkness and light, right? So that's why vanhu vazhinji vachizoblema Mwari kuti Mwari mandiregere ndichirobiwa, Mwari mandiregere ndichibirwa, Mwari mandiregere. Mostly, especially Uber drivers, anorobiwa at night most of the times. Mukatarisa a high percentage yema Uber driver akarobiwa, maybe 80%, 70 to 80% yema Uber driver akarobiwa, akaurawa o pakaitika something very bad, zvakaitika usiku. So inguva yedarkness because havagoni kushanda pane chiedza. So ndo zvandiri kutaura inini kuti shoko raMwari rikava chiedza muupenyu hwako, darkness haringagoni kuuya pauri. But iwewe sezvo uri chiedza mudarkness imomo unoita sei? Unopinda. Ikoko kwaenda chiedza nawo kuno kuzvaravira. Kwaenda chiedza ikoko kuchivi chakuita chitiza. Kana kwakuedza pambi dzese dzakubuda murodhi, mbavha dzese dzakudzokera kumba, vese vanoita mabasa akaipa vakudzokera mudzimba nekuti chiedza chauya. Saka iwewe sezvo uri muKristu, iva nechiedza. Paunofamba pese, kana pfambi chaidzo ngadzikurespekte, kana mbavha chaidzo ngadzikurespekte, nekuti iwewe uri wechiedza. Mbavha dzifanira kushungurudza munamati. Vaiti vemabasa ezvakaipa havafaniri kushungurudza munamati, nekuti munamati anofamba muchiedza, mbavha dzinofamba mudima. So even nyaya yekunzi isusu tiri vanhu vatema, ivo vachena, zvakabva panyaya iyoyo yekuti darkness inorepresenta evil. That's why ukagugula mapicture aSatani anobuda akaita kakusvibirira. Ukagugula mapictures aMwari anobuda akaita muchena. Right? Isusu honestly hatisi vanhu vatema, but tiri red people kana kuti brown. Skin color yangu hii inonzi red. Ndosaka muchiti red brick, red hair, red horse, mombe tsvuku. Mombe yamunoti tsvuku ine color yangu hii. Ndo original red. Right? Saka takazochinjiwa ine way yekuti vanhu vatema vanzi vari evil. White inorepresenta purity and peace. Black inorepresenta darkness and evil. That's why kuchinzi isusu maKristu, we are of the kingdom of light and they are of the kingdom of darkness. So nyaya yeresi yese iyi inozoya pakunzi imi muri vanhu vatema ivo vachena, yakazongowira chete pakunzi imi mainzi you are evil, ivo vari pure, ivo vane purity, vane peace. That's why muchiona zvinhu zvese zvine chekuita nechinhu zvakashata zvinonzi blackmailing, blacklisted, black this, black that. Because zvine chekuita nechinhu chakashata. But you are not black. Muna Kristu muri kubviswa distinction yese yekuti uri munhu mutema here kana kuti uri murungu. Muna Kristu hamutariswi kala. Munhu haajajiwe nekala kunzi ari evil nekuda kwokuti munhu mutema kana kuti ari evil nekuda kwokuti murungu. Variko varungu vari evil, variko varungu vari good. Variko vanhu vatema vari evil, variko futi vanhu vatema vari good. So in the kingdom of God, hatijajiwe neskin color, tinojajiwa nemoyo. So sezvo ndataura kuti kwakuvira, newewo ziva kuti hausi mufambi wemadeko, kana uri wechiedza, unenge uchiendepi mausiku, in the dark. I know kuti kune vamwe vanoshanda usiku, yes, it's understandable. Isituation iri kukupusha kuti uite izvozvo. But kana usiri kushanda, kana usiri kumanikidzwa nesituation, uri kuendepi? It's either uri kuenda kubhawa, it's either uri kuenda kunoba, it's either uri kuenda kunoita chifambi, or either uri kuenda kunoita something chakashata because uri kuonekwa masikati. Light will expose you. So read the Bible. Let the light of God be inside of you so that darkness may be exposed. And whenever light appears, darkness flees. Saka iwewe uri chiedza, wakapinda muchiedza cheshoko raMwari. Ngari kukutungamirire, ari kublesse, ari kukomborere. Kana iro darkness, parinenge riri chaipo chaipo. Even iwe ukapinda murumu iri dark, but kana iwe une light, darkness rinotiza mova nechiedza. So chiedza chine power kudarika darkness. Right now darkness rauya, zuva ravira, darkness rauya. So kana chiedza chikadzima mauri, darkness will come. So vazhinji venyu mune muchibvunza kuti why is it ndiri kuatakwa, why is it? Usually light rakabva pauri, darkness ndo rakudominate.
So usave mufambi wemadeko, not madeko literally but madeko spiritually. Zvinonzi izvo, everything declares the glory of God. Zvinhu zvese zviri pasi pezuva unogona kuwana sermon, unogona kuwana chekuparidza pane zvinhu zvese zviri pasi pezuva. Ndatokuparidzirai papapa pazuva kuvira kwaro nekubuda kwaro. Ndatokuparidzirai mukatowana a clear message, and it was important, very very important. So now that you know darkness kuti rinomirirei, chiedza chinomirirei, ndatoparidza Kristu. Look here, pane munhu ambondi advise akati ita content iri kuitwa nemamwe ma-content creators. Faith ine vanhu vashoma because vamwe havatendi, vamwe vari mareligion avo and stuff. I hear you and thank you so much for that idea. But inini, I'm passionate about the word of God. I'm passionate about the things of God. I would rather have 100 views every day for 10 years than to have 1,000 views ndichita majokes nsutaura shoko raMwari. So I am passionate about this. For me, this is not about money. So I'm willing even to preach for 50 people. I'm willing even to preach to get those 4 likes. I'm okay with that. This is not about money. This YouTube here, if I'm going to make money from this YouTube, yes, I'm going to make money, but it's not going to be my first priority on this YouTube channel. So Christian content is my type of content. Welcome to Peter's Passion. Peter Mutarani signing out.